Vakati kunyarumbe ainimi varume kana muchidione zvokuyo ndakapedza miri wake mudhara nezvake handisisinei naye kana muchimudoitai zvamunoda naye. Kutsika dzedu kuenda kunobata magaro yomukadzasi wako imhosva. Bahasha TV, nyaya sezvadziri. Vabva uko akachinzitanzi uyo mwana wangu nomukadzi wangu alright, nyaya yatinoda kuestablisha panapa ndeyekuti amai ndimi here maitaura pafoni, handa kuti nouyu asi ndimi here maitaura pafoni. Taurisai ndiani aitaura mufoni menyu nyaya idzi. Hamusimi here maitaura nemumwe munhu kana nechimwe chimuti. Ndiani mufoni menyu. Aiwa, but information yakabva mufoni menyu. Right, Nyaya iyi ndinoiziva yese azvinabasa kuti ndigona kungubara ndochekutanga. Semupurisa ndakaenda ndakainvestigata nyaya yose ende zvechokwadi dare rakuti tsumudze maoko makatsumudza maoko iko zvino ndada kutorwadziwa nezvamuri kuita musatenderedze dare. Amai taura chokwadi, iwe murume taura chokwadi. Pari zvino toda kupinza dzimwe nyaya. Ndakutozozvipurisa bata nemhosva tokufaindisa. Taura chokwadi. Ndakuzvipurisa zvese. Mukusikana yari vachinasha musikana yari kupi? Kundima tanga kudana naye. Taura pamberi pamambo zvinosvika here. Koma umwe mawitness akawa kuwitness achi. Imi hamuna here message kana kuti audio iri mufoni menyu? Iri kufoni yenyu? Makaisa kufoni yenyu? ndakamudzosera foni yake muno mudadi mimi mukatibira takatora neraini racho pamusoro pamudhongoti. Amai simukai. Amai avo vari kusumuka avo vedara ndivo Koma umwe mawitness akawa kuwitness achi. Imi hamuna here message kana kuti audio iri mufoni menyu? Iri kufoni yenyu? Makaisa kufoni yenyu? ndakamudzosera foni yake muno mudadi musuwa 5 mimi mukatibira takatora neraini racho pamusoro pamudhongoti. Amai simukai. Amai avo vari kusumuka avo vedara ndivo vamwe vakashevedzwa kubva kwaari ari kunoenzanisa nyaya iyi. Amai avo vakada kubvisa huku. Amai zanangura nguva munhu akatanga kuenda ihanzvadzi yangu isu tiri vana vehanzvadzi yavachinazo vakatanga ihanzvadzi yangu tinokumbira kuti vatange kutaura nokuti ndo vakatanga kusvika indozotaurawo taura yenyu hanzvadzi wacho itai tingoti gaga shugai uyai kuti takasvika takabvadare chokwadi amukaberegerere iwo akadonesa Akachipfekere ambuya venyu vari kuramba. saka vakazorova zangwedza tiende kudare akasvakudare vafurichi zvakare Imambotaurirani. Okay, order. Iwe ndioronzani ani 5 days uyo ari kutaura ndiani? Muzukuru wani? taurisa Muzukuru wachinazha wakamboenda here ukakurukura nhau yako kwavanhu? Mirira iwewe ndati uyo wamuziva here. Iwe uyu chii chako? Ambuya vako wakambotaura navo here uchivabvunza maererano nenhau iyi? Asekuru vapi?
vachinasa iwe akambouya uyu here nasekuru vake achikubvunza nhau iyi akauya ukati chii makurukura sori yamaikumbira yanga iri yei kutaudzana kwamaita kwanga kuri kwekuti chii iwe hauna kutaura munhu wacho wakataura naye ndiani ungaende kunotaura sori mhosva yausiri kuziva munhu wausiri kuziva ndati sori wakaburitsa muromo wekuti sori here mainetsana chii taura mashoko yetu ndati taura mashoko andisi kutsvaga zvakawanda vakadhakwa uye akamuka ndopakati kune varume ainimi varume kana muchidione zvekuyu ndakapedza miri wake mudhara nezvake handisisinei naye kana muchimudoitai zvamunoda naye uye ndiyaitaura ndandamupindura ndakati ini varume kana muchida kubatsirwa ini ndiripa ndinobunzwa murume ndabereka vana naye 4 asi akundipa mhosva kuti hasisina nezvakudirwa wangu ndachitotaura kuti zvawakapendera bhuku rako handinei nacho mitora izvenyini ndakati ndoda kutoisa posta kuti kana pana anondigo yainoti murume wako chakandifumure muraini here kudaro haifanira kundidaro saka manje ndo pandiri kutaura ndiri kuti iwewe wanzwa mashoko yataura murume wako ukatiwo anodawo nezvangu ndiripo amira pfava wakaburitsa muromo iwoyo wakaburitsa muromo nekurwadziwa saka kana wakaburitsa muromo nekurwadziwa uyu wilberforce wataura kuti iya harawa hawe pfava wataura wati uyu akura uyu tikatarisa zera rako uchiri kunzwa ndizvo ndati iwe wati uyu wakapedza naye ndozvataura wakapedza naye mambo pamusoro kazhinji kutaura kwomunhu womukadzi abatwa nemhosva ada kuti yanzi akanaka pakutaura kwake iye ari mutadzi nguva zhinji varume vanongodzi vakaipa shumba kuita mibvunze ini ndanzwa mashoko ataura nemuzukuru uyo ivo vakapupura ivo vakazotaurawo pamusoro penyaya kuti inini baba vakandishambadza ini ndobvakazoti saka inini kana kwaiva kutaura kwekushambadza pakataurwa nababa makabva mazozadzisana nekuti inini hamaikumbira ruregerero pavazukuru vazukuru ndo vamaifanira kutaura zvese kuti muzukuru mashoko akataura nasekuru endeya nekuti ndo vanotonga zvomubhezhu inini sekuru wenyu vakandigumira zvakati kana sekuru wenyu havasi kundigutsa munzwa zvanditaura aiwa musani ndikunda kuedza kutaura nekuti ndikutaura pamashoko amatsina nekuti kana vazukuru vapindira ndo vataura pasi pebonde ragogo nani nasekuru imini hamaizokumbira ruregerero rwekuti mukumbirawo ruregerero nasekuru wako pasina chiripo ende mataura muno mashoko ekuti baba vakakushambadzai imimi ndobva mazoti weni chanyora posta saka posta ndiro regai ipapa kutoti mukoma wake haana kuuya muzukuru wangu abva akabata jongwe akashaidza mukoma wake akauya naro mumba zvikanzaiwa sisi ndipirewo achina hasha mutaiwa ndakakutadzirai ini ndikati kwete abva nditambire huku dai ndakatongoitambira chiti nyaya yakapera ndakabva ndataura zvakanaka mushini wakamira sei ndati tasaiva ndimukadzi benyu uri right saka mukuchemei posa ramandazoisa nderei aiva ndibaba havapindurwe
Ndinoziva pakati penyama. Ndinofunga baba amena chaivo chaivo zvaitika kumba kwedu. Vakauya mai vangu vachiedza kuda kuti vandibatsire vakati Neni mukuwacho. Kochiko chamuri kuita ngaende kune muzukuru vakachitanga ataura vakati mukunetsanga sei? chimirai nokuti zvazvinoita ngainditaure chinhu wakasikana nyaya yenyu yekubuda mumbaga haina kutanga pamuri amheno mambo makoparita kudzitonga muno ende madzinza nemadzinza amene asina kuitwa here mambo vanongouya vana vachingoita izvozvo inini kana ndakaita izvozvo inini ndinongotaura wavo wandiregerero munhu wangu zvakapotseka nokuti handisini makazvitanga saka mukatenderedza dare makuona mese zvepupu zviri kuya zvondisudza ava zvapupu havasi vachecha vanhu vakuru vachakubatsirai handi munatsozvinzwa kuinga nekuti vanokudai saka imi mukana kutenderedza kutenda isi titori vakadziseiwo tisikazvita nokutara tetetetete mambo ndakatadza mwana wedu pane jeri rokurai zvaaotoremekedza taurai tinzwamai taurai pamusoro pekutanga ndakangotestifya kuti tanzwa nyaya iyi takauya takabvunza mbuya nasekuru kuti taunyatsodzwa kuti yakafamba sei mbuya mudhu wangu wako wakamboenda mbuya vaitochema vasingatyi vachinyara vachiti ndiri kunyara isisu tichisvika nemunina wangu nemukomasi nanguyo vaichema mbuya vakati ndiri kukumbira uregerero vazukuru ndakakanganisa nditomboziva zvanga zvandibata ndikati mbuya kuregerera isisi tinokuregerwa asi makazvidza sekuru makazvidza isisu vazukuru vati tinokudai makazvidzana navenyu makazvidza munyika wese nevamunonamata navo vese isisu tinokuregerwa ndakavapa muenzaniso womukadzi womubhaibheri akanzi najesu anoziva kuti haana mhosva mukadzi akapfugama apa ngaatange kumutaka namapa mbuya vanhu vese vakakanda matombo pasi mbuya isisu tinokuregerwa asi taurai izwi ratanzwa ndiani vakati iye murume wamanzwa ko iro rechikadzi ndini ndakazobvunza patikaponana zvinhu zvese vaibvuma kubvunza yamuipapapa mbuya makasangana nemurume kangani uye bonde rakanga rakachengetedzwa here uye makasangana kupi ndobva varamba kuti kwete handina kusangana naye mune nguva yakadi 3 months tichidanana ndikati pa3 months mbuya maive mhandare here yaimirira kuti ndiri kuda kuzosangana nemurume ndabvisirwa mari nokuti murume womunhu imurikadzi wemunhu kana kuti pafoni maingodanana zvepafoni here pamaisangana pamainzi munosangana maingobatana mazamu here zvotenda ipapo ndichibvunza mbuya vakati haneno zvamuri kubvunza izvozvo bvunzai nokuti ndo zvanofambira ini ndakuudza kuti ndiri kukumbira uregerero nezvandakaita ndiani zita netsai mashawidza misisi ndizvo netsai mashawidza zvinhu zvirisimbu hazvinyadzise nekuzvakudara zvichiitika kuri matanga and its okay kana muchitime hongu makadanana for 3 months asi hamuna kuraramese kuti munonyarei murume akakorokoza kauti imi hamuno henyu kuzoita sei kuzovhura asi makaita sei makadanana saka zvinokunyadzisai ipapo chingobvuma kuti hongu ndakadanana naye for 3 months asi hatina kuraramese saka tichitaurira isu tinoda kuti pedze nhau iyi nhasi ende mune mavarespecti murume wenyu taurai aiwa zvati inini nemurume uyu makadanana kwenguva yakareba zvakadii hatina kuti makadanana makaita sei makaita sei makaita sei saka avari kunyepa vandisa imitaurisai kenidzi ndati inini wamai kumira regerero rwei hatidi kuwestirwa time ivo ivava changamiri ndiyo pamwe ndivo vakatoenda mutsvaga murume nekuti sei amai ava zvinhu zviri pachena apa vabobvuma kuti ndakakumbira rege tikuvabvunza kuti makakumbira rege wei baba makabva pamadomo kuchienda pachinazvo madai vanasekuru naye ambuya ndivozuzuroi akatouya
ingi izvo here muzvino inotenda amai vabva kuharara vangadaidzwa kuuya kumusha maadaidzei maadaidzei mbuya vakanga vabatirwa audio zvakanaka amai muzukuru uyu makatombomuona vakauya pamafuta nenguva vakatovabatira huku asi pakatobatwa jongwe rikaiswa pakati pekumbira regeromwana pamusoro edai rakabatwa shure kwekunge kuti vabva pane wavanoti mukoma ndiye akanzi ndikumbirire rurerero kuna vachinazha ise kubva kwangu vachinazha vakati ndamirira kuti nyaende kudai mose vaanepachira ichoka amai mazukuru enyu ndivo chaivo vanobhuya muchinyaradzanira muchinyaya asiri wavachinazha makabonga makarorwa here akabona vari mhandara inini muri mhandara munengo yakadii muna achinazha 94 panenguva 9 makore mhandara 29 years 29 years makatanga kuedzana rini ndizvizodai mainetsanira nachii ndati mainetsanira nachii imi kuti zvemunharaunda ini nachinacho inini kamwedu vakatoziva nokuti vaiti vakaenda kunonwa ini ndiri pamba vauya vaita noisi kana vaita noisi dzavo dzichibuda mumba ndinoburidzwa mundorara panze okay madhoo avo tochena ndikuhamumba kusvika amai vangu vakatozombouya vovamanhero vatonzwa noisi vakabata futi asi voisi ndipafona ndereni ndikuda voisi rechikadzi voisi rechikadzi ndereni aiwe kana inzwaika ini hamuna kumbokupeya kuti ndiye audio iyi navachinayo kumbokuiridza kuti munzwe hamuna kumbonyatsoiteerera we asi voisi rekugarisirei korakawanikwa seimeni amenoipa asi achinazha vangade kuda kuzopfuura mukadzi wanogara naye mumba kumunyanika kudaiso vachimunyembera changamiri ndakubvunza murume nekupedzisira iwe voisi riripafonera we arisira ngokuti asina mufonera nawe unomazivei ama yavo ndivaziva kutogara ndisemuna rimwe chete saka pepena mudavati ndimaigurwa mukoma mukadzi wangu mamutuko wamwe chete saka nyaya yekutanga musi wekutanga iwe kuramba voisi ini asina mufonera nawe prosecutor nhau dzakadai izvi tereresano mbinzo pasi rino rese kumajeri kwakazara muri panzisa kumajeri kwakarese kune vane mhosva vakapara nevasina kupara hanzi mazvinzo asi justice kana ichiuya kune vanoti anoramba chakaita unozomunzwa abuda akunza kuti ndakazviita zviye mumwe anoenda anopika nokutadza kutaura ani muri kundinzi then mumwe anonzvenga anokunda anogona kutaura and anoziva defense yemhosva dzakasiyana siyana
ndizvo zvandaona pakati iwo nonzanzita Fridays ani Fridays kakora mukati menhau iyi foni kazhinji mazwi yanobatisa, asi iwewe mukukurukura kwako wataura kuti mumwe macho waitaura zvichibva mukushatiriswa neabuse yawaiona kumurume wako. Abuse apa iripo kubva kunewe chine Asha. Abuse iripo ndaiona, asi zvairipo abuse uyoni semunhukadzi sekutaura kwaaita kuti hamundionewo here kuti achina Asha vakura. Simplification. Ukatarisa iri richiri jara tsinga ndiri kudziona. Unoshingirirawo kuramba chinhu chaunenge wakaita. Ndakauya kwachine Asha ndikamboferefeta nhau iyi, vakauya pandakaitonga kwekutanga, vakauya vakati mambo ichokwadi Wilberforce akaendawo kunobetsera achine Asha, akavabetsera kusunda. Saka vanhu vekucommunity kwaugere masabhuku variko. Saka naizvozvo handiende kure ndichitsvagiridza zvakawanda, asi ndinoti iwewe chine Asha une vana vangani nemukadzi wako? 4. Vane makore mangani? Pane vari under 18 years. Ari under 18 years. Uchirarama wakambobata mukadzi wako nechikombo? Iwewe mukadzi Fidias wakambobatawo achina Asha negirlfriend chikombo? Hauna. Kureva timba yenyu yanga ichirarama zvakanaka ndizvo? Asi yazotanga uyanga pamanga makufumurana. Vazhinji vanoti ukangobudisa unonanika murume wako kana kuti mukadzi wako kuti hapana zviripo apa, kana kuti apa ndinonakirwa. Ari kunzwa izvozvo achaenda kunowamutsira mukadzi wako hondo, anenge akuda kunoona chacho chinonakisa, ndio wamuparira hondo. Saka kumazwi kana kwanga kuri kupopata kwenyu achina Asha, muromo wenyu wakaenda kunotaura mazwi yataurwa nemukadzi wenyu kuti ava vaiuya kuzodhakwa. Unoona doro? Wakasiya rini? Asika unogona kusiyako mhosva dzaitika. Saka hazvinei, kune shamwari dzako here dzimwe dzinodhakwa? Asi muromo wakabuda wekutaura kuti anodawo mukadzi uyu. Iye mukadzi achibva baba boy muribva mandishedzera zvikomba kuti ndiri pano. Handiwazvinzwa zvakaitika kana vakaita vari vaviri vachitaurirana mumba mavo, kwanga kuri kupinda kwehonyi, kupinda kwepfungwa dzakashata.
Andino zvinzo ndidzo dzacho dzazoenda kunokuimplicata iwe nokuti paaudio iyo iri kutaura kuti izwi nderako. Uyu pane mukadzi ari kuseka zviri kutaura kuti chiitiko chakaitika. Then idzo hama chine hasha dzauya kuzopupura vachiedza kuenzanisa. Pane pavaenda kunobvuma kuti uyu anovaziva, vakakurukura zvakakurukurwa nezvakaitwa panguva iyoyo. Inini ndinoona mhosva yakaparwa. Saka kuparwa kwemhosva ndinenge ndakubvunza kuti chine hasha shure kwezvese izvi mukadzi wako uri kumuda here? Chine hasha ndotenda mwana kubvira mazuva ndanzwa zvinhu izvo zviri kunandofema handina kana kumurova kana kumitasei kana kumidandanisa pamba kumitasei but inyaya inorema kuti ugara nemukadzi kusvikira patini izvozvi mona but tagara kudaro zvaandoita iye izvozvipa pamunda chamaasi kupinda atara kuti ndiri kungodya chete ndichingosora ndararama. Ambouya kuno kwamasuka kuna mai vake ndonzwa kuti amuguruve ameno kuti vanenge vari pamwe chete here nabambava nenyaya yemafoni. Andizviziva chanya asina chokwadi naye kuti ainge achifamba sei. Alright, mubvunzo wangu wati mukadzi wako uchiri kumuda here? Mukadzi wangu ndinomuda. Ndoda ndakamurwisa kudhara kuti handichakudi. Yo Phidias, murume wako nu. Unenge wakutongogara wakatongodaro kutogara wakashata kutoita kutyisa kurema kuti mpe. Okay, zvakanaka zvinowanikwa ndo chinonzi mienzo mune vanorarama. Ndochibvunza iwe wanga uri kudei kuti ugare zvakanaka nemukadzi wako nanebha wacho? Ndanzwa mune ukama. Ko chine hasha unowirirana chine hasha pava tera chine hasha anasawira varobetserana uri shava here? Uri chi? Moyo zururi. Wanda zvinza moyo zururi. Chitererai. Nyaya inyaya. Tinenge takatarisa nyaya nekufamba kwainenge yakaita. Apa ndinenge ndiri kureva kuti iwewe kuti moyo wako uchenuke wanga uri kudei? Kuuya kuno kudaro kuti iuye mune vanozviya nyaya idzi kuti dzine majudgment akadii. Kuuya kwandaita kuno daita zvabvunzwa namazvinzwa here naiwo mudzikuriri zvanzi izvo iwewe warwadziwa zvokuti zvakusvika pamoyo iwe uchiyera moyo naiwo zvanzi izvo iwewe kuti unzwe mwoyo wako kurerukirwa chii chamunoda bindu zvamukupa ime uri sabhukuka sabhuku anoda kubvunza futi kestok ini ndandakatarisira ndoda chakati ndoda penzura ndoda unonyora ini mamuna ndakatarisirwa mombe mbiri. Zvakanaka.
Zvakanaka. Mukati menhau iyi ndinoti ndatarisawo mativi yese. 1 kumashoko mazwi yakashandiswa pane GBV abuse yaenda kunotutsira kakusawirirana mukati memhuri. 1 chechipiri pane umbowo hwabuda wechitiko nemazwi yekutaura kuti iwewe wandishambadza, saka ndakuisa chisaini padze kuti anenge afungawo mukadzi ouyawo. Iko kutaura chete ikoko iadvert for sale. Ipapo iadvert for sale. Saka naizvozvo Wilberforce unowanikwa nedare rino une mhosva unowanikwa nedare rino nemhosva yekutamba nekutaura nemukadzi watine hasha. Kutsika dzedu kuenda kunobata magaro yomukadzi asi wako imhosva. Kuenda kunowanikwa uchitaura nemukadzi asi wako panzvimbo isingakodzeri imhosva. Zvinonzi mukadzi wemunhu anochisa. Saka pamusana penyaya iyi, iwewe chine hasha mumazwi yako yawakataura yataura nemukadzi wako kuti zvakapa kuti atorewo kuti inini vakomana anenge akudawo nezvangu nokuti ndaadvertise. Saka ndiwewe wakashedzera muyedzo. Ndinobisa mombe imwe chete ndaifundidzira nokuti iyoyo inokwanisa kuti yakakwezva vanhu, yakakukwezvera vanhu. Saka iwewe unoripa mombe imwe chete panyaya yako, nokuti iye zvino uri munhu akura ane vana vake nemukadzi wako akurawo futi uyu, kuti muchengetedzane. Ende ndofunga munonamata nai munoenda kuchechi, munoenda kuchechipi? Kuapostori. Imi munoendawo kupi? Amunamati. Zvakanaka. Imba ngaiende mberi, asi Wilberforce uchapisa mombe imwe chete. Mombe imwe chete.
Mbudzi mbiri kudaro. Izvi zvinopa kuitira kuti kana kune vamwewo vanenge vachida kutorerawo vakadzi vevamwe, vakadzi vakawandisa vanangu, kana muchitoda ndifonerei ndokutaurira kuti enda pakati pane vakadzi vari kuda varume izvozvi. Pakati apo pane varume vari kutoda vakadzi izvozvi, nokuti dambudziko riri paalignment, kuti unoona anokuda